Oh na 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 na. Rocks Production. It's a lot of Judah again now. Yeah. Upasi dandaro wanemboziva kuti umwedu waikana chatisiya zuro uno na Yesu taiseka asi nasi uno isu tavakuchema naiwe rufu takutatirei zuva nezuva tinongochema newe tinosiva uchatora umwe rega vakuru vati pasi hapa kuche naiwe rufu takutatirei zuva nezuva tinongochema newe tinosiva uchatora umwe rega vakuru vati pasi hapa kuche mwene weruva atana nguva yamamupati nawo kunzikana mumoyo medu tiri kukunun'una tava kumirira kuchema ramangwana inga rufu uri mabhongonyeze haungatiudzire takadzirira kugaro chema zvisina ziviso hapana zvatingaita hapana kundiso naiwe rufu takutadzirei zuva nezuva tinongochema newe tinosiva uchatora umwe rega vakuru vati pasi hapa kuche naiwe rufu takutadzirei zuva nezuva tinongochema newe tinosiva uchatora umwe rega vakuru vati pasi hapa kuche pasi dandaro wandaimboziva kuti umwe wedu waikana chatisiya zuro uno na Yesu taiseka asi nasi uno isu tava kuchema kokugara zvenyu matoramuka dzekuti dzikafa tinowanawo kudya asi matora umwe wedu changosara imhere mumoyo rangova ronda naiwe rufu takutadzirei zuva nezuva tinongochema newe tinosiva uchatora umwe rega vakuru vati pasi hapa kuche naiwe rufu takutadzirei zuva nezuva tinongochema newe tinosiva uchatora umwe rega vakuru vati pasi hapa kuche